mweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu wadzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Toda kukwasai mose mukati menguva dzino muzita ratenzi namuponesi wedu Jesu Kristu, amen. Faro wangu kusangana nemwi panguva yekudzidza kubva mukati meshoko raMwari bhaibheri, shoko rakafemerwa naMwari pachake kuburikidza nokushanda kwaMweya Mutsvene pakati pedu. Nhasi toda kudzidza pfungwa inobva mukati mebhuku ravaGaratia chapter 4. VaGaratia chapter 4, Galatians 4, tichaverenga verse 3 kusvika pana 9. Tichaverenga muchishona. Saizvozvo nesuwo tichiri vana takanga takasungwa pasi pezvokuvamba zvenyika. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa nomukadzi, wakaberekerwa pasi pomurayiro, kuti adzikinure vari pasi pomurayiro, kuti tipiwe umwana bwedu. Zvino zvamuri vanakomana, Mwari wakatuma mweya unodana achiti Abba Baba. Saka iwe hauchiri muranda asi mwanakomana. Kana wava mwanakomana, wava mudyi wenhaka yaMwari. Verse 8. Asi nenguva iyo zvamakanga musingazivi Mwari, maiva varanda vavaMwari vasati vari vezvokwadi. Asi zvino zvamunoziva Mwari, zvikuru munozikanwa naMwari, modzokera zveseiko kune zvokuvamba zvisine simba zvourombo, muchida zvekutanga kuva varanda vazvo. Mwari vaise chikomborero pakurika kushoko rao nokusingaperi, amen. Tinyengetere pamwe chete. Baba vari kudenga, tokutendai neshoko renyu ramakafemera. Kutenda kuti muchataura kwatiri pamusoro penhoroondo nechiga chekuponeswa kwedu. Tanga tiri varanda asi taakunzi vanakomana, taakunzi vanasikana, nokuti takapiwa umwana nekuda kwedzikinuro iri muna Kristu Jesu. Tibatsirei kuwisa nyaya nokuti yakabata nyaya yekurarama kwedu neramangwana redu, nyangwe rufu rukatitora nhasi. Ndomunamato wedu muna Jesu nokusingaperi, amen. Panyaya yekudzikinurwa kwavanhu, yokusunungurwa kwavanhu, Mwari vakaita chiga cherudzikinuro
musure mekunge munhu asikwa, musure mekunge munhu atadza, musure mekunge munhu atiza pamberi paMwari, Mwari vakatsvaka nzira yavakagadzira kare nyika isati yavamba. Munhu asati asikwa, zano rakarukwa, denga rakagara pasi, denga rikatarisa rikaona kuti munhu achatadza, but nenga riye rudo rwaMwari runoshamisa. Wonderful love, marvelous, infinite love. Mwari vakaenderera mberi nokusika, nyangwe vaiziva chakanga chisazoira munhu, but havana kungosika, iye vachiziva kuti chavakaita nomutoo unoshamisa chichakanganiswa nechitema. Mwari vakaruka zano reruponeso before the foundations of the world. Saka mukati menguva dzino mudikani, toda kudzidza zvishoma about our redemption, rudzikinuro rwedu. Another part of the overall work of God by which he brought about reconciliation. Munhu atiza panduka nokuda kwechitema, God does another act, another way of trying on wanting to win back men and reconcile men to him. And this act is called redemption. Iri basa raMwari pachake, kwete raakaudzirwa nengirozi, kwete raakaudzirwa navanhu, kwete raakaudzirwa nezvisikwa zvose zviri padenga nepanyika, but raakaruka before the foundations of the world. Wonderful, infinite, marvelous grace. How sweet the sound to save wretched sinners like men and women. Kana pane chinhu chatofanira kutenda nacho Mwari, ndecherudo rwake runoshamisa, rudo rusingagone kunzwisisika, deeper than the deepest sea, wider than the breadth of the earth and the land. The love of God is so wonderful. Iwe waiziva kuti uyu wauri kuti unoda aizokuitira izvo, hawaenderera mberi nemba iyoyo, hawaenderera mberi nafe iyoyo. Dai zvaivhurika kuona kuti uyu mwana otoda kuzvara uchatikwidza BP, vamwe vachikwidzwa ndege, hataenderera mberi nekuzvara vana vakadaro. But nengari yekuti hatizivi, gone, but zvozotirwadza kumberi. Zvino Mwari pauzima anoziva mberi kusati kwasvika, anoziva the end before the beginning begins. He knew that man is going to fall, but because of his infinite love, marvelous love, wonderful grace, he went on to create man despite knowing clearly that man was going to pierce his son with a spear in the side, knowing clearly that his son one day will hang on the cross and die a cruel death in the hands of men. But God, because of his wisdom and love, went on to create. What love, what marvelous grace, that a sinner is saved after sometimes deliberately sinning. Kangani katinoita nehoni, kutotadza nehoni, but Mwari voti rudo rwangu rwakadzika kudarika pakadzika penyanza, voti mutadzi anoregererwa. Mwari ngavakudzwe mangwanani. Redemption deals specifically with the problem of man's sin. Nyaya yeruponeso ine chekuita nedambudziko rechivi chemunhu. Nokuti scripturally kana chiverenga Bible shoko raMwari rinoburitsa pachena munhu anoonekera kana achipikichiwa neshoko raMwari. Munhu anoonekwa semuranda wechivi. Muranda. Men
is enslaved in sin. Munhu muranda wechivi. Man is a servant to sin. Man is a slave to sin. Saka kana Bible richipikicha munhu rinomupikicha semuranda muzvivi, muranda wezvivi. So redemption now comes to deal with the problem of slavitude yemunhu muchivi. Oitwa sei munhu kuti apuritswe muuranda. Galatians yoti aiwa naizvozvo kare uyu asati asvika mukomana wakazvarwa panguva yakafanira. Iyemi makanga muri varanda mune zvekuvamba zvenyika. Chii chakaitika pakuvamba? Nyoka yakati kumukadzi haungafi zviro kwazvo. Munhu onei kuti muti wakanaka kuti ukadyiwa ukangwadza munhu. Mukadzi ndokutora muchero wemuti ndokudya, ndokupa murume wake ndokudyawo. Naizvozvo vachingopedza kudya, nyadzi ndokukunda rufu. Munhu nomukadzi wake ndokuzviona kuti havana kusimira, ndokubva vatiza kundohwanda pamberi paJehovha. But nengari yekuti Mwari vanga vakairuka zano kare mudikani. Before we were, he was. Before we sinned, he had forgiven. Hallelujah, church. Changosara ndezvekuti munhu atende but zvakatorukwa. Mwari vanouya muEdheni kotonhorera. Vanowana munhu atiza achisonanidza kuti apfeke. But nyaya yake yekuda kuzvidzivirira pachivi haina kushanda. Man cannot save himself from sin. It's impossible. Kana pane chinhu chakaoma kuzvibvisa muchivi. Unomboona kana waita chinhu so uchida kuzvichenura unogona kutowedzera kuzvisvibisa nekuda kwekuzvichenura. Wakamboona kana munhu abviringidza zvinhu kana akakanganisa akaita zvisizvo achida kuzvidzikinura kubva muchivi chaaita munhu, unotoshandisa chimwe chivizve kuti avharidzire chimwe chivi. As a result munhu unoramba achinyura mumatope. Munhu unonyepa kuti avharidzire kunyepa kwaakaita zuro. Munhu unouraya kuti avharidzire kuba kwaakaita nezuro. As a result anonyura deeper and deeper muchivi. Adamu unotiza pamberi paJehovha. But Mwari vekuti vanga vakaruka zano mudikani, vanotevera Adamu voti uri kupi? Adamu oti ndanzwa izwi renyu mumunda ndikatiza nokuti ndanga ndisina kusimira. Bible wrote shoko raMwari. Mwari vakati kumunhu, ndiani wakudza inga wangogara wakadaro wani mazuva ose? Azokudza ndiani? Pane zvawaita zvakonzera kuti uzoita izvi zvekutiza. Saka chawaita unenge wadla. Saka pakudya kwawaita kwakonzera iwe ungofunga kuti uchasvinura, uchakavhira ugoita Mwari. But wava munhu anotiza pamberi paMwari. Saka uchina ukama naMwari. Pakutodiwa reconciliation mudikani. Pakudiwa kudzokedzana pakati pemunhu naMwari. Saka God performs an act of putting enmity between man and sin. Kuisa ruvengo pakati pemunhu nechivi. But nekuti chapinda muropa munhu wamutadzi from within, God had to send his son in the fullness of time, born under the law, to redeem those who were under the law. Chiri kunzi under the law chi zvivi. 1 John chapter 3 verse 4. Ani unoita zvivi
iye unodarika umurayiro. Chinongonzi chivi according to the Bible, the word of God, ndiko kudarika murayiro. Saka chakaitwa na Adamu muIden. Yes, the act was eating, but spiritually, the act was transgressing the law. The act was breaking the command of God, going across limits. Teramikani, munagoni kurarama, asina murayiro wa Mwari. It's impossible. Hagoni kuwamana komana pamusha, kana asingatebeli mtemo ya Baba. Na izozo imakapiwa umwana hwenyu, nokuti makatengwa ne mtengo. Mwari wakatoita chito chekudzokedzana nemunhu, nokuti wakangatadza asisakodzeri kuva mwana wa Mwari, sezvinongoita mwanakomana pamusha. Kana apandukira Baba, Baba vanokanganwa zvavakaita vachibhadhara fees. Baba vanokanganwa nguva yavaivara vakasinura namai, vachichemerwa nemwana arwara. Kana mai vanogona kukanganwa vakazvara. Bhaibheri rinodaro. Can a mother forget mwana wavo vanoyamwisa? Kana zvigoneka, which means it's possible. But ina handingakukangana. Terera mdikani, Mwari havakangani munhu wavakatendera kuzvagwa panyika. Iwe ndionoona wavakure, ndionoona kunge usaponeseke, ndionoone kunge zvawaita zvakurisa. But regani kutaurire, the act of God was fulfilled in the fullness of time. Zviri kungotsvaga kuti nguva izare yekuti shoko rikusvikire sezvari kuita nhasi, kuti udzorerwe mwana wako, udzokedzane paukama naMwari. Nekuti tose takatadza tikasasvika pakubwinya kwaMwari. But Mwari pakuzara kwenguva wakatuma mwanakomana wakazvarwa pasi pemurayiro kuti adzikinure vakaberekerwa muzvivi, nokuti zvivi zvakabvira kare kumadzibaba edu. Naizvozvo mapisa remayoti takaberekwa nembereko yechitema, saka hatigoni kuita zvakanaka. Chatarerekera kwachiri kazhinji kutadza. But Mwari havaneti ndinofarira Jehovha Mwari wekudenga, kuburikidza neministry yaJesu. Mwari havaneti kuteverera munhu. Munhu anganeta kuteverera mwanakomana waakazara akamubhanisa from the home. Murume anganeta kutadzirwa nemudzimai waakaroora akaenda naye kukoti vakaita divorce. Mudzimai anganeta neakamboti I love you, akataura kuti I'm tired, ndinoenda kumusha kwangu. But Mwari havapedza nemunhu kana achiri mupenyu. As long as a sinner is living, God is in the business mdikani rekutsvaka reconciliation. Jesus in the heavenly sanctuary is in the business of interceding for men, so that man, sinful as he is, can be reconciled back to God. God's arms are always open, waiting for the day and the hour and the minute when a sinner will respond to his love. Whenever a sinner responds, doesn't matter, my dear brother, my sister, whether in the deepest of the depths of sin, when Jonah cries even from the belly of the fish, God hears the prayer and God makes the fish kuti indorutsa Jonah aite basa. Hasina mosha Jonah angaramba kuteerera Mwari, but Mwari hapedzerane na Jonah kusvikira Jonah aponeseka. Hasina mosha mdikani. Mary Magdalene angaite zita reguta nechivi, but the redemption process does not finish with his man. As long as man is still living, God appeals to men and invites men to life.
And this life is in Jesus Christ. I want to appeal to someone this day and time that it doesn't matter how deep you have gone. Kare wanga usiri mwana. But yes, you know, but now, hey, no pafarira. But now, as long as you respond to Jesus' bidding, as you respond to God's word, as you respond to the love of Jesus, which knows no limits, which knows no race, which knows no language, which knows no color, which knows no social status, which knows no economic status, the love of Jesus, which invites men to life, invites you, my brother, my sister. Nokuti mauri kutambira makatambira vazhinji vakasadzoka. Irombo rakanaka mdikani kuti urambe uri muchivi, but nyasha ndo dziri kungowanda. Romans chapter 6. Nyasha ndo dziri kungowanda mdikani. Tambira muzvivi ere vadikani kuti nyasha dziwande. Chinofanira kuwanda inyasha kwete zvivi. Kana zvikawanda nenyasha dzinowedzera nokuwanda. Saka Mwari chavari kungoita mdikani, pauri kutadza zvoita kunge zviri right, pauri kutadza zvoita kunge vasingabvunzi, pauri kutadza woita kunge uri kutobudirira. Mwari vari kuwanza nyasha mainini, vari kungowanza nyasha kwamuri mukoma, vari kuwanza nyasha baba, nokuti is in the business of reconciling you to him, silently but sure, surely but powerfully but silently. The Holy Spirit is wooing you to Jesus, the Savior of mankind. Kuti dzoka nguva yenjodzi isati yasvika. Teerera muparidzi anotaura chapter 12. Rangarira vamusiki pamazuva eujaya, nguva yenjodzi isati yasvika, namazuva akaipa asati akuwira, pauchazoti handifariri chinhu, pauchazoti handichanzwisisi zvinhu, nokuti nguva ichauya yekuti nyasha dzichaguma, mutsa uyu uchavharwa, Jesu omene pachake uchadanidzira it is done, achasimuka pachigaro chaakagara. Kana agara akagarira kuponesa vakadzi, kana asimuka Adani unotaurazve, ipapo Mikaeri uchazosimuka vadikani. Kana asimuka pachigaro chaakagara ezvinhu, chaari kushanda to reconcile men to God, to bring back men from death to life, giving men opportunity to live again, men opportunity to bounce back to God. Kana nguva yaringana, mutsa uchabvarwa mdikani, pachanedzerwa it is done, it is finished. Kana zvapera perfectly done, finished. The business of giving men chances is closed. Kana avharwa mikana, nyangwe mutadzi akatadza rune zana achitendoka rune zana, nguva yekuponeswa inenge yavharwa. Saka nguva ndinhasi mudikani, in the fullness of time, God wants to save a sinner. A sinner can be saved by faith, by grace and faith in Jesus. Tera mdikani mangwanana, chinotiponesa chi? 1 Peter 1 verse 18 na 19. Chii chinotidzikinura ichi? 1 Peter 1 18 na 19. Muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinoro, hamuna kutenga nesirivheri kana ndarama vadikani. Nyaya yekuponeseka kwemunhu haitwe nemari. Pana panaenda kunyengetedza akati isa mari apa uponeseke, hatiponesewe nesirivheri. Pane panaenda kunyengetedza
akati kutenda kusina mabasa kwakafa, idi kwakafa. But mabasa aponesa. Chinoponesa kutenda muna Kristu Jesu. Mabasa weta mafruits ekuponeswa. Atiponeswa ne siliveri. We can't pay ourselves to salvation. We can't pay ourselves to eternal life. We can't pay ourselves to the inheritance which is in Jesus. We can't pay ourselves out of sin. We can't pay with gold or silver. We can't pay with money or whatever methods of payment. Zinoitwa panyikana la. Hatiponeswe nezvinora. Hatina kudzikinurwa nezvinora. Verse 19. 1 Peter chapter 1 verse 19. Asinero para Kristu. Seregwana risina charingapomerwa. Asinero para Kristu. Regani kutaurire rimwe gore zvakaitika. Pamuchinjikwa wakatifira. Wakatichenura zvitema. Ropa rake rakawerera. Mbiri kugwayana. Pamuchinjikwa wakatifira. Saka regani kutaurire mdikana. Kana wainyodzika mchivi. Nyika yose yokuziva nozvivi. Kusvika iwotozviudza ndiri mutadzi ndo basa rangu. Kusvika usanyari kana kubuda pasocial media. Uchitaura kuti ini ndo rangu randoita, ndotengesa muviri. Utaura pachena kuti tinopaza, tinotora, tinodzipa huro vanhu chitorera. Hazvichatyisi mazuvano. Kusvika wakutonzi celebrity nokutaura sina basa. Wadzika mchivi. Kusvika wave identified nezvivi. Kudarika ku-identify nezvakanaka. Kusvika waita mbiri yembuka mhiri kwamakungwa. Nekuzikamwa nokutadza muzvivi. Regani kuudze mudikana. Hatidzikinurwi nemari zhinji. Hatidzikinurwi nembiri yavanhu yapanyika. Nekuti mbiri yavanhu mweya unoguma. Chigume asikana kudya kwemurwere. Kudya kofa chigume. Mbiri haidzikinuri. Pfuma haidzikinuri vana baba. Mbiri haidzikinuri vakomana. Mazita nemutsindo hadzikinuri. Pati hakuna rimwe zita ratakapiwa ratingadzikinurwa naro kunze kweraJesu. Ndoroga rinoti rikaimbirwa kana varwere vanoporeswa. Ndoroga rinoti rikaverengwa kana vari mujere vanotendeuka vari mumadziro behind bars. Ndoroga rinoti rikaverengwa nyangwe vakamboitwa ma-empowerment projects kuti vabude muufeve. Vanogona kufeva vaine mari dzavo. Patiri rikaverengwa vakanga vari vana haga zvifeve. Vanoita vana mbuya vaJesu. Regani kutaura mudikani. Vaive mhondi vana Sauro weTaso. Vanoita vanyori veshoko. Votaura pachena kuti for me to live is Christ, to die is gain. I know nothing but Christ and him crucified. Christ is the hope of glory. Regani kutaurira mudikani. Ndoroga vara. Zita rinonzi Jesu. Rine ropa rakadeuka pamuchinjikwa. Ndoropa roga rine value. Kwete ramakwai nembudzi. Kwete ramakwai namadhongi nemombe. Nyangwe ringaonaro zvakakora zvapanyika. Haridzikinuri kunze kweraJesu. Iroro rikadzikinura mbavha. Inoita treasure kuchechi. Hapashote kana sendi. Nyangwe enga ichibodya payakasungirirwa kubasa. Anotendeka. Zvekupedzisira pedzisira. Jesu oti, well done, good and faithful servant. Regani kutaura mudikani. Ndo zita roga rinoti rikaverengerwa voda kufa. Vanofa vaine tariro.
norogazita rinoti rikanorengerwa nemitato yoda kuputsika inodzokedzana panzvimbo, nokuti kana munhu amuna Kristu chachisikwa chicha, zvekare zvapfuura, zvose zvazvitsva. Ndoda kunyengetera nomwe munhu panguva ino anoti, Mwari ndibatsirei, I've been a slave to sin. Kusvika vamwe vaimba kuti I'm a slave to music. Music haiponese. Chinoponesa ndiye Jesu anoimbwa munziyo, zita rake rikudzwe. Sweetest carol on seraph's tongue is the name of the great physician, Jesus Christ. I want to submit to you that it's only a prayer away, it's only a response away, that you can be saved from the deepest depths of sin, from the merry clay of sin. You can be redeemed by the blood of the Lamb. For there is a fountain filled with the blood, which flows from Emmanuel's veins. The vilest sin anogeza imomo unosambwa naro. Ndoda kunyengetera newe mukati menguva dzino. In Jesus we have the redemption from sin through his blood, and we have forgiveness. Is it your desire kuti upiwe umwana wako, upiwe inheritance in Jesus, upiwe hunhu mkoma wekuti ukataura pavanhu panonzi pataurwa, mupiwe hunhu vatete wekuti mukasimuka zvinonzi hayi wanyararai mai vari kumbotaura kuti zvigoneke. Gezwai muropa raJesu ndomega mune ruponeso, the act of God of dying to redeem a creature. What matchless love. If it is your prayer, raise your hand wherever you are, my brother, my sister. Nakunyengetera newe kuti uwaniswe inheritance iri muna Jesu. Just believe, respond to Jesus' call. Come to me, you who labor, come to me, heavy laden, I give you rest. It transforms you into the divine similitude. I am praying with you. Baba vari kudenga ndokutendai neshoko renyu kana taridzidza rinotishandura from sin to life, from bondage to freedom. Gamuchirai maoko evana venyu vakasimudza maoko, muvagamuchire. Hazvinei kuti vakaitei, nokuti Mwari hamutsvaki kuti vakaitei, but munotsvaka kuti vauya kurindiri ndivanani. Whosoever believeth in you will not die, but have eternal life. May you declare them as justified, and may the process of sanctification begin. Muupenyu womurandakadzi wenyu, muupenyu womwanakomana wenyu, muupenyu womwanasikana wenyu, preparing them for translation into glory, when this mortal body will be changed into immortality. Ndokutendai neshoko iri rakasimba, kana raverengwa rikadzidzwa, rinoshandura vatadzi voita masaints, yovawo mazita edu mubhuku roupenyu. Muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Wanasha Maria Katina Disinaziwi Akandifu Wanerudo Akandisunga kwari Moyo wangu Wasungwa nefundo Rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu darini Wanasha
andifira andi upenyu bachete asi akazipira zendinazo handi zangu taka uchengetera moyo simba upenyuze seseke zake narini utawana samari akapiwa masimba ese kundichenge tamuzira ino enda kudenga omberi kupenyayo kuti endisimbise kandirinde ndisewenze pambe indozorora tawana shamari akapiwa masimba ese kundichenge tamuzira ino enda kudenga biriri kupenyayo kuti endisimbise kandirinde ndisewenze pambe indozorora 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 kandirinde ndisewenze pambe indozorora. Wanga wayenda kuna Jesu yere wasambwa muropare nyenye unosimira mutsa wake yere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye unofamba naye mazuva ese wasambwa muropare nyenye unozorora kuna Kristu here wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye kwambo ashika unochena here wasambwa muropare nyenye wagatirirwa dzimbadze kubenga wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye rasanguva iyo inesitema
musambwe muropa renyenye kunetsime iyo inowerera sambanyi muropa renyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena woyere wasamba muropa renyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena woyere wasamba muropa renyenye moyo wako wakachena woyere wasamba muropa renyenye moyo wako wakachena woyere wasamba muropa